tauya tikatione munhu waMwari nekuda kwezviri kuitika mukati menyika yedu. Kana pane vanga vachitenderera pasocial media nezuro paive nenyaya inosuvisa, nyaya yakutendeka itika muna Seke road, chinove chinhu chinorwadza zvikuru, kurasikirwa nehama neshamwari nevana, zvakangodaro daro, zvinhu zvinosuvisa. Saka nhasi tatirega tisangane nemunhu waMwari, timbowana nguva yekutaura nawo, tichinzwa kuti nyaya dzakadai so vari kudziona sei. Ndapi matanho ari kutorwa nechechi, kati chechi tikutaura the body of Christ. Mumwe angati vamwe tikutaura zvechechi kwavo, but tikutaura about the body of Christ. Saka muzuva ranhasi tina Bishop Nyamakanga. Bishop, makasimba. Makadini munhu waMwari. Aiwa, isusu tinosimba Bishop. Tauya titaure nemunhu waMwari, timbonzwa kuti nyaya dzakadai so mukudzifambisawo sei, uyezve zvakamira sei, because kana takatarisa vafudzi vemweya tingati ndimi mawatchmen kana tikutaura zvenyika yemweya, nyika mune zvekunamata, muri kuzvifambisawo sei? Ndivapi maonero angu kuita nyaya dzakadai? Maita munhu waMwari, ndikeze nditaure ndichiti kumhuri yeZimbabwe naye chinhu chinosuvisa zvikuru sei kune hama dzine hama dzepedyo vakarasikirwa nehama dzavo nezuro nekuda kweaccident yakaitika Chitungwiza yatiri kungonzwa kuti ine vanhu 17 vakafa on spot. Ndoda kutaura kuti shoko raMwari rinoti hakuna anozviraramira uye hakuna anozvifira. Anorarama anoraramira Kristu, uye anofa zvekare anofira Kristu. Pane imwe nzvimbo zvekare mushoko raMwari panonzi naPaul, kufa kupfuma asi kurarama zvekare inyasha dzaMwari. Saka chekutanga ndoda kuti nematambudziko uye mashoko enyaradzo kune hama dzine hama dzakarasikirwa nehama dzavo dzepedyo, ndo chandoda kutaura pakutanga. Alright, baba. Alright. Pane pamataura kuti kufa, kufuma, kurarama inyasha. Ndikuona kunge zvese zvikuita kunge zvakanaka. Nyatsotipanzanuraiwo ipapo kuti painyatsoedza kurevei in depth. Apostle Paul vaedza kuburitsa pfungwa yekuti kana munhu afira muna Kristu, kwaari kufa kupfuma, nekuti zvimwe zvichida akadai aramba achirarama, pane zvimwe zvekuti unogona kupinda muzvivi ukadonha kubva pakutenda kwako ukatadza kusangana naKristu. Saka ndo pari kunzi kufa kune munhu ari muna Kristu kupfuma. However, kune hama dzakashayika, ndoda kuti ndiburitse pfungwa yekuti hakuna chinhu chinorwadza. Just imagine kuti ndaamai vako, pamwe mudzimai wako, pamwe murume wako abuda mumba achitoonekana newe, muchitokomunicata kuti kana uchinge waendawo wozofamba wozodai wozodzoka wozodai, manga muchiplana, but wongozotambira runhare kana kuti foni yekunzi murume wako, amai vako, vatete vako kana kuti mudzimai wako afa on spot. Zvinhu zvinorwadza. Ndosaka tiri kuti vanhu vanogara vachiti rufu harina kujairika. Zvimwe zvichida munhu akarwara kwenguva yakati muchimbomupepa muchimuona, marwadzo acho anogona kuti rerukei, ndava pamwe mune makaprepare emotionally. But rufu rwekuti munhu anongofira pasame spot, my brother, zvinhu zvinosuvisa, zvinhu zvinorwadza. Pane imwe nyaya ndoda kuti nditaure, kuti tainzwa zvichinzi kreni yakashayikwa kana kuti yakanonoka kusvika. Chinova futi chidzidzo kuvatungamiriri vedu vemaguta, vatungamiriri vedu vekansel, vemunicipality, vehurumende, kuti zvinhu zvakadai zvinofanira kugara zviripo nguva dzose.
hatirambe sekutaura kunoita vanhu kuti nguva yemunhu inenge yakwana yekuti aende kumusha, but pamwe pacho inogona kukwaniswa navanhu. Alright. Saka inyaya disaster management. Disaster management, my brother. Kuti hatirambe kuti tsaona inogona kuitika. But tinonzwa kunzi kune vana vaichema vari pasi kombi yakatsimbirirwa, kureva kuti pakange paine mukana kana kuti mukaha wekuti vana ava vari kuchema vaigona kubatsirika dai disaster management yakakwanisa kuaplaiwa in time. Saka kureva kuti vatungamiriri vedu venyika vemumaguta nemunzvimbo dzakasiyana panofanira kunge paine emergency inotozivikanwa munzvimbo dzakasiyana kuti accident ikaire yaitika, they are there on time. Anditi muri kuona, mundiregerere ndatibatikane nai, zvinhu zvinotibata isusu vechechi zvekare pakuti mazuva apera mukomana uyu anoita zvekuimba anonzi Pinches akafa achitsvaga pain easy. Pana patonzwa 17 people vafa pachinzi vamwafira ipapo, but pane vana nevamwe vaichemera help, but kuti kombi isimudzwe paida crane, and crane yacho yakanonoka kusvika. Zvinhu zvekuti we must not give a blind eye and give a deaf ear when these things are happening in our nation. All right. Yeah, but ipapo baba ndaida kunzwa kuti in terms of tingati the body of Christ. Okay. Apane rezvimwe zvatinogona kuita zvinogona kuhelpa kuti nyaya dzakadai so, because takanzwa mamai witness vamwe vanhu vaitaura vanga vane shungu vachiti dai vanhu vechechi vambobatsira vambonamata nekuda kwerodhi nei vanhu vanenge vapera vadii. All right, thank you, my brother, for this question. This is a prayer to call, or a call to prayer for the church, Kwetelema Church, but for the church to intercede on behalf of every Zimbabwean citizen. Send you to our Udar. Zandakutara is a bit sensitive. Season yatiri kuyenda in the realm of the spirit. There are a lot of rituals that are taking place in the realm of the spirit. You discover kuti in each and every nation, each and every country, there is a national altar. Right. And those national altar demands blood, human blood. So kune vanhu vari kuona from a physical point of view, it's just an accident. But when you reach deep down into the realm of the spirit, you understand that there are national altars that demands human blood. Right. In each and every given season. Right. So it takes a spirit man. The Bible says the things of the spirit are spiritual descent. And a carnal mind or a carnal man cannot understand or comprehend. Why? Because these things are spiritually descent. So when you say it is a call to a national prayer, that the churches, denominations, ministries must come together and intercede on behalf of every Zimbabwean citizen. Yes. So we need to build an altar. When I say build an altar, I'm not talking of physically building an altar, but I'm talking of a commitment to prayer, interceding, standing on the gap on behalf of every Zimbabwean citizen. Just imagine. But in ndinogona kuti pesana imbichana kuti handirambe kuti kuda kwaMwari. But do you honestly tell me kuti those babies, those kids crying out for help,
They were crying out for help. Is it honestly the will of God that God will destroy or kill 17 people on spot? This is spiritual. Yeah. This is spiritual. Right. There are altars, munhu waMwari. There are altars munyika yemweya. Anotoda ropa revanhu. All right. These are things that cannot be exposed. But these are hidden things that are taking place in our nation. Not only Zimbabwe. Every nation you go around, there are national sacrifices that can be done without the citizens' knowledge, except spiritual people who can understand spiritual things. Okay. Saka kutobreaka ma-outers pakuda kutoti vanhu vachitomira. Exactly. You see, my brother. Yeah. When I'm talking of national altars, I'll give you a very good example of Zimbabwe. Zimbabwe, it has 10 provinces. And these 10 provinces, they are connected at Mazoe, where we have got 10 cardinal points that connect 10 provinces in Zimbabwe. And each province, there is a shrine or there is an altar that represents or that is being represented by these 10 cardinal points. So it is the church that has to deal with these spiritual matters. This is solid food for the mature. It's not for babies, what I'm saying now. Mabonzo. All right. Tataura zvinhu zviri spiritual. Yes. Taida kumbodzoka pari physical. Kuti ndezvipi zvamungagone kuudzawo maybe the traffic safety council or even the VID zvinhu kuti tinogona kutibatsira kuti tisave nema-accidents aya yakaita seayaya kana kutiwo munhu muchifambawo motoda kuti munhu madhiraivheri ari kuita kana kuita sei hamunawo here kana zvimwewo zvamunogona kusuggesta zvinogona kubatsira kuti tisasangane nenjodzi. That's a very good question. Chekutanga ingave VID kana kuti traffic police, they have to enforce the laws. Asina chinoita kuti vamwe vanhu vadrive mota dzavo dzisina kukwana, dzisina mapepa akakwana, dzisina kuitwa whatever that has to be done is because of corruption. Akasvika road block anobvisa $5 but haana zvakakwana, onoenda mberi oita accident. So tikutaura kuti isusu law enforcing agents, they must do their perfect job. Chechipiri, like what you said, the disaster management. We need people right on the ground. Kana pachinzi paitika njodzi. Why delay? Because vanhu vari kufiwa, vanhu vari kurawa nenguva. When I say vari kurawa nenguva ndeyekuti munhu are supposed to get help immediately. Human life, my brother, is sacred. They have to be on spot immediately. You know that I don't know how I can bring this point out. Emergency. These are people who are ready 24 hours, who are always there. Accident, they are there on the spot. Okay. Police ngaite basa rayo. We say no to corruption. The reason why accidents is because of corruption. How is corruption contributing? Munhu asina driver's license anopfuura road block asiya $20 kwaari kuenda anoshodhumira because this is corruption. I just said with Papa and Honda Fit, I don't know how far true it is. So what am I saying? My law enforcing agents, we say no to corruption. That's the reason why, besides praying Shimandara, we also come to the members of the public and rebuke my authorities, because they must take their position. And we say no to corruption. And I want to encourage every pastor, every prophet, they must also fight corruption by saying it out. All right. Yeah. Hey. All right. Pane imwe nomboitwa yaya yekunzi
vaya mapurisa anozoiswa traffic anomonitor speed. Asi zvimwe here zvinhu zvida kuimplementwa izvozvozvo. Kana even zvimwe zvekune dzimwe nyika zvokuti unoiswa macameras, speed trains, something like that. Ndikatadze kuzvitsanangudza zvese zvamuri kutaura izvozvo ndizvozvo chaizvo. Government ndosaka takaisa government. Tinopera tikasataura tese tinopera, one way or the other tiri kutopera. Mazuva apera ngeri pain easy tiri kutopera. Ngeri mapanzuro akafa 7 hours waiting for help, but no help was available and he died. Chakavauraya vanhu ava hakusi kuda kwaMwari. It is our incompetence. That's incompetence on our part. As Zimbabweans, we are killing each other. So we say no to corruption. Vakapikira vakati isusu tinoda mabasa ngavashande sekuda kwavakaita mabasa. Protecting together we can make Zimbabwe a better place. Together, when we work together, we can make Zimbabwe a better place. Anofana kumira pabasa rake achimira pabasa rake. Zvisipo Zimbabwe ngaitenge makrane akawanda. Why waiting for one crane? Rinozoya after 2 hours or 3 hours. Why waiting? We need my crane, we need my ambulance, we need whatever needs to be done, it has to be done. So that tikasvika panguva yakadaro, iwewe unobatsirika, inini ndinobatsirika. Ngaanzaiwa atakurwa akamhanyiswa kuchipatara, but zvazoramba. But zvese zvaitwa in time. Alright. Yeah, ndapi mashoko enyu ekupedzisira panyaya. Mashoko angu ekupedzisira munhu waMwari ndeyekuti muri yeZimbabwe tine urombo. I'm deeply disturbed. Mhuri dzarasikirwa tinoti chemai nerugare. We are with you in our prayers. Uye hama dzafanotungamira kumusha tinoti kwamuri zororai murugare. And to the church in Zimbabwe, let us come together and intercede on behalf of our nation so that our prayers pamwechete nezviri kuitwa nehurumende, working together we can make Zimbabwe a better place. Yeah, thank you Bishop. Yeah, muri Zimbabwe mamuchingozvinzwira ndiko nyaya yatanga tinayo na Bishop Nyamakanga anokuoneka nemufaro ndi Love More Tungwarara. Bye bye.